tauremda mati ndakasvika kupockets pachitwa chirongwa chinonzi Chimurenga Music 2020 ndakanotaurira inini tichiimba t-shirt inayo kumbawo macertificate akazobiwa nemupano waari kujeri uyu kuchikurubi saka ndopana upi mupano anonzi talent wekugaza mupano ndiyakaba macertificates asi ndakanopuwa t-shirt pockets kwahelens namonika Mutsangu atichiita program inonzi Chimurenga Music yenhingiriskins emasanctions ndopatakaноtaura statement yekuti nyika inotongwa nemwene wayo ndichiudza inini chitimu ipapo saka zvakazoitika manje ndezvekuti mota yataipana kuwiniswa yaina kuwiniswa yakadai yakanowiniswa kunonzi kuti kumatebheleleti ndokwakazowiniswa motikari iyo but yangari yakwewo mota yaipaina kuyadiriye kasi kutoti pakaitwa sabotage unopambana nasitana ana Freeman ndopaimbwa song yaFreeman yekuti tauya nadzo kwere ambuya nehanda sekugagui tizobudisa statue ambuya nehanda kubi mutonasi town asi kuti vakangwara ndo vakaita mari nazo kwewo ndosina kuita mari unongoziva nyika muno baba kurama kwatikuita baba kwacho kwakaoma madeko baba ndatadza kurara baba vakadzi novanyenga muno unopenga unopenziki wati usiku anokushandisira inonzi gunda waturuka da kusanzisa ndatozoshandisa bute kuti mutare zvakanaka chii ichocho ndanchishandiswa wanoshandiswa kushandiswa kasi masikati makuseni masikati unonyenga mukadzi unotaura naye anokuta rafu asi kunoti zvino usiku anouya baba ada kukusenzesa kuda kuita murume saka wakaneta izvo ndakazoshandisa bute manje bute ndo andazozoraka kumberi kwendino kuti chi nditare zvakanaka asi ndanchishandiswa usiku kasi kunoti ndazozora bute saka ane mamiro ezvinhu nemararamiro atiri kuita tikuti nhasi kunoti nemasanctions ekuti hanzi dhora rekuamerica rerika mari yekuamerica yei kudai unzi masanctions america isingade nemari yayoka taiti masanction mari yacho yedhora yei tikushandisa muno muzimbabwe saka masanctions acho atipapi titakarwa hondo nemabritish chichitasa isusu nhasi unoninini mwana mudikika ndakanodiscover inini kuti pane chikoro ichi chinonzi George Catholic School ichi chikoro chirapa George Stark kozoti chanzi road yekuenda Chiremba road ndopambarimba imba yaQueen Elizabeth iri pachanzi pane imba iri baba kozoti nowero swimming pool panonzi paGeorge Hartley saka maassets iyawaya ndo yechi London George Hartley ndiye wacho ainzi chi King George kutsvagiridzawo kwangu wandakazoitawo ndiri mwana mudikiwo nekutsvagawo kwangu asi nditasa chikoro chinonzi George Stark ichi maassets echi eLondon kozoti swimming pool iyi inonzi George Hartley yanowerwe ndeyavo futi yavaitora mari nayo kozoti imba yekuchanzi iri pana Chiremba road ndo imba igara Queen Elizabeth achigara muno muZimbabwe ndezvegore ripi makore kare kuzoti kensa yanga ina Queen Elizabeth yakanorapwa nani Dr. Banda Kamuzubanda kensa asakarapwa nani nakamuzubanda ndosaka nhasi uchiona kana une passport yeMalawi unoenda kuLondon ndo nyaya yacho inoita kuti nhasi uno ane passport yeMalawi ane mukana wekuenda kuLondon because kamuzu akarapa chi Queen Elizabeth ane uyu kensa iyoyo nembanje imunotoziva zvandikutaura imi hamisi mwana mudiki but mbanje hadzibvumirwe kamunyika muno mbanje muno munyika munomu dzinorimwa dzinoita seka dzinoda inonzi license ye50,000 yekuirima asi inorapwa inoita kuti mbanje inoiswa mapirisi matablet systems inonzi masleeping tablets anoiswa mumbanje zvakawanda zvinoshandiswa mbanje pakugadzirwa kwayo kuburikidza malaboratory muzvipatara kupi ndosaka uchiona nhasi uno mbanje inorambidzwa nenyaya yekuti King Solomon ndiye akaonekwa paguva pake mbanje yamera ipapo saka nhasi uno tikaitarisa manje panguva yaAdam and Eve Mwari akadaidzira akati izvo musazodya muchero wepakati vanhu vanochekezerwa kuti pamunga kuti pamwe yenyaya yebonde kana kuti mafurutsu kana kuti chichichi imbanje nhasi ukabhema mbanje unotanga kuziya chakanaka nechakaipa unonzi tree of ways ndo zita rayo inonzi tree of wise
tree of wise. Alright. Muti weuchenjeri. Yakadiscoverwa baba paguva raSolomoni. Saka mbanje iyo nhasi inosungisa ukaibhema ende inoita kuti uzive chakanaka nechakaipa. Ise kupiro kwako usiku wongobatidza mudzanga wembanje wonesa kupiro. Muroya apinde zvekudaro. Saka uchiona nhasi ichisungisa mbanje, asi mbanje ine kuita kwayo kwainoita kwakawanda. Saka pana Adam and Eve papa itaurwa papa kunzanze musazodya muchero pachi. Adam akanopuhwawo chisitapu naSatani. uSatani anga ari before us born. Uyo asati aberekwa. Saka munhu akabvisa umhandara waEvha ndiSatani nekuti vana vakazvisvika pakupandukirana. Abel naCain. Vakapandukirana vanava kuburikidza uyo anga atobvisa virgin kuna Eva Satani. Saka ndo muti wacho waitaurwa iwo kunzi tree of wise, ndo muti waitaurwa iwo naMwari chinzi musazodya muti wemuchero wepakati pemunda, ndo muti waitaurwa nezvawo wembanje. Not bonde. Aiwa wepabonde. Kana makada kuitsvaga kana paBlackberry kana mudictionary nyaya ndi kutaura iyo iyi. Muti unotaurwa tree of wise imbanje. Ko apple. Aiwa apple harikuwo. Hakuna zvakadaro. Unoda kuti kufananidza nekuisa zvinhu padhuze, asi hazisirizvo. Muti waitaurwa nezvawo muti wembanje. Wakadiscoverwa paguva raSolomoni. Wakuwamera. Was Andy Solomon was the wisest man ka? Aizoita wisest man ka kuburikidza nembanje. Uri mbanje nhasi unobaba sikangi Samari, Marawi chaine Samari. Zvakawanda zveSamari, saka nhasi unombanje. Tangotengesa imimi 10 kg panapa, imimi ine mbanje iri grade yakanaka. Aimire panapa vanhu vanenge vakutoda yakatowandisa, ine mine makutohodhesa, ine inoita chiroma. Asi polisi inenge chidya nemi. Unobute? Ndinotorova. Komanje ndakatanga nazo. Madhara chaivo vakuru vacho chaivo, kana Robert chaivo kana Bob Marley pako yamuno muZimbabwe 1980 asati aberekwaka. Vaitoirova vakomana vavaenda nezita rekutozonzi Bob ndo rakabva pana Robert. Alright. Nokuti airova. Kana kuState House kune muti wembanje uripo izvezvi, so uripo. Uripo watokura unge uyu. Ndodarika futi. Uri kuState House kutaura izvozvo. Muti wembanje uripo. Vatova chichimuti chatokura. Chembanje. Zvangogara zviripo. Nhasi unoti kutaza manje nyaya yenhau yekumbare kumusika. Kumbare kumusika uko panga uchiti zvikwambo, zvidhoma, makitsi, mapere, mupurwa nezvakawanda zvakatengeswa mumusika. Nhasi vazotasa Mwari Bhabharani yakare iye. Saka nhasi uno manje hakuna here kumbare kumusika n'anga. Mapostori akakurumidza kunoona update kuti kuchazova nemoto unopisa zvinhu, chikwambo zvinoprofita, zvinhu zvinoprofita. Sei vakatangirwa ndokuzoluta ivo vakomana magadzi. Magurosari nemari dzese dziri kutaurwa dzanziri masefa. Hadzina kuwanikwa kamari dzemasefa takada kudzibvunza idzi. Handiti. Dzanzalutwa kudhara nemugwara vakomana vakatora mari. Zvokuti Christmas neNew Year vanenge vakanuna. Sei vasina kusungwa iwo magadhi aya. Sei zvikwambo nezvidhoma zvisina kukurumidza zvakalkuleta kuti uchaita moto uchapisa zvinhu. Nhasi mvura yakunaya ka. Gore rapera ngosina mvura yanga ichinaya. Nokuti Mwari vakasunungura apa. Zvakasunga zvinhu zvakachiita kuti zvinhu zviite sekudaro kumbare kumusika. Kwangone ivhu yaitwa. Saka nhasi mvura yakunaya tikuonai. Saka gore rino tinoguta. Gore rino toguta nenyaya yemvura. Kuguta kana kuti zvinhu zvekumbare kumusika zvakatsva. Zvanga zvikonzeresa matambudziko ese anga achiitika nguva isa. Zvimupurwa zvese. Nezvikwambo nezvidhoma. Asi havana kukwanisa kupuhwa update yekuti kuchaita moto uchapisa zvinhu. Sei? Kuroti ifekika. Handiti. Nokuti moto uyu kwa waipana wakaudzwa nevanhu vakataurwa kunzi kuchaita moto garai mabvisa zvinhu zvenyu. Asi zvikwambo izvi nezvidhoma zvinokwanisa kufembera nekuprofita kuti uchaita moto uchapisa mari nechi, asi vanotadza panzvimbo pacho haone maeshi emari yeUS akatsva. Nokuti akatsva US doroonaka maeshi zacho kuti yange iri mari yakatsva. Asi vakatovhura nemugwara vakomana magadzi vachitora mari nekuya nezvimota zvavaitora nazo zvinhu. Saka hatina kwatiri kuenda. Hatina kwatiri kuenda. Imi munaitwa anungo? Inini zita rangu ndonzi Abel Mhoro.
ndo mamira akaita zvinhu. chiwamhoresa dzenyu amane shamwari dzenyu? Amane shamwari, upenyu hwati kurarama takuda zvinobatika, tiende kumberi. Noti nhasi uno unoziva chamisa pakapedzisira kutarari yake akanoshedzera akadaidzira akati ZANU-PF hwendo runo kana mukatibira maelections ezvamunongoita mazuva ese tiri kuita hondo, sei asina kuita hondo urazotanga apuhwa mari aisa muhomwe. Nhasi uno akatizamo munomuka asaitaura dharari kana rwendo runo mukatibira ZANU-PF sezvamunoita tiri kuita hondo, haana kuita hondo sei urazotanga apuhwa galangaka. Hatisi vana vadiki. Ndokupera kwenyaya yangu. Maita bhu.